sisiya ezulwini ekhaya likaBaba sizohamba sisiya ezulwini ekhaya likaBaba Hozani ekhaya kaya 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 likaBaba Hozani ekhaya kaya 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 likaBaba sizonyathele magumeni ekolide ekhaya likaBaba sizonyathele magumeni ekolide ekhaya likaBaba Hozani ekhaya kaya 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 likaBaba Hozani ekhaya kaya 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 likaBaba sizobingelelana nezihlobo ekhaya likaBaba sizobingelelana nezihlobo ekhaya likaBaba Hozani ekhaya kaya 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 likaBaba Hozani ekhaya kaya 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 likaBaba uJesu sithi amen haleluya sithi amen haleluya sithi amen haleluya sithi amen haleluya amen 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 sobonana lesihlobo ezulwini likaBaba sohlabelelu haleluya sohlabelelu haleluya amen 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 sobonana lesihlobo ezulwini likaBaba sohlabelelu haleluya sohlabelelu haleluya sohlabelelu haleluya uJesebuya ezothatha ibandla bazovusa bona bonke labo abalele ukumhlangabeza uma sisaphila soba nesimo esisha sizohlangabeza uJesebuya ezothatha ibandla bazovusa bona bonke labo abalele ukumhlangabeza uma sisaphila soba nesimo esisha sizohlangabeza Emema Fizini Sizo Hlangana Bezeza Sizo Hlangane Lelela Tina Sahlalela Sihlamelela Tina Sahlalela Sihlamelela Tina Sahlamelela Sahlamelela Ongcwele ngcwele onkosi Tina Sahlamelela Sihlamelela Tina Sahlamelela Sihlamelela Tina Sahlamelela Sahlamelela Ongcwele ngcwele onkosi Ufanele Nkosi weletha amandla wena Nkosi weletha Nkosi weletha amandla Nkosi thina sizohlabelela sihlabelele ngodumo lwakho Nkosi sindisi thina sohlabelela ongcwele ngcwele onkosi thina sizohlabelela sihlabelele ngodumo lwakho Nkosi sindisi thina sohlabelela ongcwele ngcwele onkosi wonke
onkosi uJesu qha thina sizohlabelela sihlabelele ngodumo lwakho Nkosi sindisi thina sohlabelela ongcwele onkosi thina sizohlabelela sihlabelele ngodumo lwakho Nkosi sindisi thina sohlabelela ongcwele onkosi. Kwazuwai hama dzangu munashe. Amen. Kwazuwai vadiwa vatariri. Kwazuwai vari muzvipatara. Kwazuwai vari munzendo. Kwazuwai vari mudzimba dzavo. Mukati menguva ino yawakatarisa, mukati menguva ino yauri kusangana nechirongwa ichi, ndoda kukunangisa kumurume anobatsira, murume ari Mwari. Ukavhura tsamba yaDavid, unoti iyo pana mapisarema chapter 34 verse 8, unoti ravirai henyu muone kuti Mwari wakanaka sei. Zvikanzi wakakomborerwa uyo munhu unoisa tariro yake muna Mwari. Saka mukati menguva ino hama mudiwa, ungave uri muchipatara uchigwadziwa, ungave uri muchipatara wakarinda mwana, ungave uri muchipatara hama isisina tariro, ungange uri kumba musina zvekudya, ungange uri kumba fizi yevana ichishayikwa, ungange uri kubasa mwedzi yati pasina salary, usisazivi kuti mwedzi unopera rini. David uri kukunangisa kumurume anogona kuvimbiwa naye. Zvikanzi taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who puts his trust in him. Hanzi iwewe wava ne 90 days usingatambiri kubasa, asi muri kudya breakfast, muri kudya lunch, muri kugeza, muri kupfeka, muri kufamba, and life is going on. Kuchipatara ikoko kwauri, handiti pane vamwe vakatoshayiwa mukana wekuva kuchipatara. Iwe utoriko hako, zviri kutsvakiwa hazvisati zvabatwa, but uriko hako. Ravira uone kunaka kwaJehovha. Dai Jehovha angakuitirai zvakanaka, iwe ndiwe unoziva pauri. Pada uri pabhero, uri kungwavha-ngwavha, uri kuedza kutsvaga zvingararamisa muri. Pada uri pamusika, madomasi anhuhwa, evamwe ari kutengwa, ako hasi kutengwa, but ravira uone kunaka kwaJehovha, nokuti wakavimbika. Saka mukati menguva hino handina chimwe chinhu chandinokupa mukati menyika yakaoma, asi kuna Jehovha. Zvino tiri mukati menyika yakadaro, nyika yezvinhu zvinorwadza, nyika yezvinhu zvinorema. Ngwarira magurupu awa, pane magurupu atinorarama pakati pawo. Pane vanokonzeresa vamwe, pane vanoitisa vamwe zvinhu, pane vamwe vanotenda kuitiswa, kuti nemhaka yekuti uyu une simba pamusoro pangu. Ndiri kuti inini rega ndikuisire muenzaniso uri nyorewo. Uri mwanasikana wawana interview yekuti unowana basa, boss ndo vari in charge, iwe unawo ma-qualities, wakadzidza, uri kutogona kuita zviri kudiwa, but boss manje vaona kuti iwewe potential and capability yekushanda basa iri unazvo, but he wants to take advantage of you. Vobva vati mwanasikana kuti uriwane basa iri via carpet interview, zvobva zvakuitira nyore. Saka vari kuda kukuitisa iwewe kumba kwenyu wakadzidza, kubva uri muchidumbu ramai vako vachikuimbira baby Jesus, ukabuda panze ukapinda muklasi yecradle row, ukaudzwa kunzi kuna Jesu anoponesa, ukati wati kurei wasvika paadolescent, ukadzidziswa kuti virginity is still a virtue, ukakura ukava muyuthi, ukaudzwa kuti umandara hwakakosha nokuti thus says the Lord. Saka iwewe watosvika kuzvi20 wangosara mbichana kuti usvike musvitsa tsvene, ende svitsa tsvene inokutarisira mwanasikana kuti unopinda uri virgin nokuti muchato wakakomborerwa. Now this boss ane basa, iwewe uri kutsvaga basa, ngwarira kuitiswa. Akuda kutokuitisa kuti iwewe basa unogona kurishanda, but woda kukuonesa sokuti zviri nyore kudarika nekukapeti. Beta ushayiwe basa, asi iwe waramba uri right. Zvikanzi but pane umwe munhu anogona kuti ma-situations akadaro arambe akamira pakutenda. Uya neni mukati meBhaibheri tione kuti mukati meBhaibheri zviripo here zvinhu zvakadaro, zvinorarama here zvinhu zvakadaro. Hande neni mutsamba yamabasa avaApostora chapter 12 verse 1 kusvika paverse 3. Zvino nenguva inenge iyeyo
mambo Herodhi akatambanudza mavoko ake kuti atambudze vamwe vekereke, akauraya Jakobho mukuru waJohani nomunondo. Zvino akati achiona kuti zvafadza vaJudha ndokupfuurira akabata Petorovo. Saka Herodhi uri kuuraya James, haasi kumuuraya kuti unoda here kana kuti unobenefita chii, but zvaita fellowship. Pane vazvifarira. MaJudha afarira kuurawa kaJames. James ndiani? James mwana waZebhedhi. James ibrother yaJohn. Jesu unovawana vachiredza hove, ovati nditeverei, ndikuitei varedzi vevanhu. Saka vatevera Jesu. Jesu kana achititoraka anongotitora tiri zvatiri ozotishandura. Rangarira Mary, anowanikwa paJohn chapter 8. Vouya naye vachimuzvuzvurudza, kwanzi uyu tamuwana on the very act, but Kristu unomutora akadaro, amuti asina mhosva, asina chivi, ngaatore dombo rekutanga amutake. Pakashayikwa anomutaka, Jesu obva amubvunza, zvikanzi mai varipi vanokupomerai, zvikanzi handivavoni, zvikanzi naJesu enda usatadzazve. From there Mary hana kudzokera kuprostitution nokuti wanga asunungurwa naJesu. Ndiri kuti iwewe ndiwo unoziva kamuraramiro kako. Jesu ari kungokudana wakadaro, pada unorarama neprostitution. Jesu ari kudana uri kubhawa, pada unorarama nekuba. Jesu ari kukudana uchitopedza kuvhura wallet yamai ivavo, pada unorarama nemarituals uchiuraya vana. Shoko raMwari riri kutokusvikira uchipedza kukata maessential parts ekunoitisa marituals. Jesu ari kukutora wakadaro, and then ozoita business yekukushandura. So he took James and John, vana vaZebhedhi nemacharacteristics avo, akavatora vakadaro. Ukaenda neni pana chapter 9 ya Luke verse number 54 and 55. Jesu unoramba kugamuchigwa paSamaria. Saka James na John nemhaka yekuti zviri mavari, they are the sons of thunder, they are the Boanerges, vana vehasha. Vanoti Jesu imi mune simba imi, titenderei tidane moto kubva kudenga upise Samaria rose, nokuti vangaramba seiko munhu unopa upenyu. Zvikanzi naJesu kana iri yekuponesa hatiurayi. Come to me, pana Matthew chapter 20, verse number 20 to 23. Mai vaJames naJohn vanouya kuna Jesu, voti nhandiwo master, toraiwo mwana wangu, umwe kuruboshwe umwe kurudyi. Zvikanzi naJesu izvozvo hazvigoni, asi kana vachigona kumwa mukombe wandichamwa, kana vachigona kuzobhabhatidzwa norubhabhatidzo rwandichaitwa, zvingaita. Saka James naJohn vari kuona kuti Jesu waramba nyaya yekudamwa kwemoto. Zvoreva kuti mukati mekutevera Jesu ngatisaitiswa. James naJohn vaida kutoitisa Jesu kuti mune simba imimi rekuti mukataura zvinhu zvinoitika, danai moto vanhu vatsve. But Jesu akaramba kuitiswa. Though aiva nesimba, ndiri kuti unogona uine simba rekuita zvimwe zvinhu, but stand on your ground, ramba kuitiswa. Jesu akaramba. Saka vakomana ndobva vaona kuti okay, Jesu waramba. Mai vakunovakumbirira, Jesu wotaura nyaya yekubhabhatidzwa. Jesu wafa, Jesu wamuka, wachivapa mission kuti endai naizvozvo muparidze vhangeri. Saka James now uri pakatiwo pekuparidza vhangeri. Saka vachiparidza vhangeri kudero, Herodhi unobva apinda mweya wokuda kuuraya, unobva auraya James. James ndinomutarisa manje akuparidza vhangeri Kristu waenda, nokuti chimwe chaakumusunda inyaya iri pana Johani chapter 14 verse 1 to verse number 3. Mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Kristu waitoziva kuti kana ndaenda varume ava pavachasara vachatambura, nokuti vaiti kana vakawana zvinovanetsa. Musi uya Jesu ari on the Mount of Transfiguration, vamwe 8 vasara pasi, baba vanouya nemwana ane dhimoni, vadzidzi vanoedza kunamatira dhimoni roramba kuenda. Pakaburuka Jesu pagomo, kunonzi takonewa. Kristu akanamata zvikaita, but now Christ is no longer in their presence. They have to do the things on their own. Vaakufana kupractice faith. Saka vaakufana kuchitsvaga simba riya rakanzi naJesu, kana mukaritsvaga ndinogona kukuitisai zvinhu zvikuru. Now James ava pamission, akabata kuti Kristu akati 1, mwoyo yenyu ngairege kutambudzika. Kureva kuti pane zvakawanda zvichashungurudza. Zvikanzi tendai kuna Baba, mutende nekwandiri, nokuti kumba kwababa vangu
kune dzimba zhinji dzokugara. Dai zvanga zvisina kudaro, ndingadai ndisina kukuudzai kuti dziriko. Saka ndiri kuenda kunogadzira. Kana ndapedza, I will come back and receive you kuti pandinenge ndiri nemiwo mugovapo. Saka James watarisa akaona kuti Herod wakabata munondo uri kuda kuuraya vanoparidza nezvekudzoka kwaJesu. Obva ati zviri nani ndife nomunondo, nokuti kumba kwababa vake kune dzimba zhinji dzokugara. Nokukasika uchauya, rega ndife ndigochibata paanooneka. Zvikanzi James finished his course by dying with a sword. My sister, ndiani umwe akaitiswa? Nokuti pane nyaya dzokuitiswa nekuitisa nekumira. Haingoti noumurira kuti varipo here vamwe. Varipo vazhinji vari kuitiswa. Yes. Vari kuitiswa. Koti vari kuramba vakamira. Unotoona panyaya yamataura ipapa kuti Herodhi akanga achiitiswa nekuda kwekuti kune chauka chaimukuza. Munoziva kuti kune vamwe vanhu ka vekungoti nekuti ane chaunga chiri kumufolowa anongoitiswa zvimwe zvinhu zvemanyawi achitotadzira vamwe vanhu. Kuurayiwa kwakaitwa madisciples nana Herodhi kwanga kuri kwekuti uyu ane chaunga charuda chiri kumukuza, zvekuti iye ari kuitiswa nevari kumukuza. But Kristu ngaatendwe nevanhu vanoramba vakangomira. Kunyange kune vari kuitiswa nevari kuita, iwe ramba wakamira. Unotoona kuti kuOld Testament variko. Ukaenda pana Daniel paipa zvikanzi Nebukadneza aita hope yaakanga arota. Akarota chitombi. Handiti chitombi chakanga chine kuti musoro wakanga uri wegoridhe zvichidaro zvichidzika. But Nebukadneza anozosvika pakuti machita ake anomufurira. Akati iwo mambo, imimi itaizi chitombi regoridhe, because imimi ndimi vacho Babylon the Great. Saka chiitaizi chitombi. Zvikanzi aitiswa kudaro muNebukadneza anoisa chitombi chake. Otaura kuti ngakuridzwe zvinoridzwa munhu wese wamanda mutengeranwa zvese zvichiridzwa. Vanhu vese ngavapfugame. Asi ini ndinoda kutenda Mwari nevakomana vanonzi Meshaki, Shadrach naAbednego. Unotoona kuti rega tidzokere pamashure mbijana. Zvinotonzi tisati tasvika pekuti Shadrach naMeshaki naAbednego uyu agadzira chitombi chake. Panonzi panapa chapter 2 Daniel verse 49. Daniel made a request of the king and he appointed Shadrach, Meshach and Abednego over the affairs of the province of Babylon. Munotoona kuti Shadrach, Meshach naAbednego vanhu vakanga vachiteerwa nezvikomborero zvaMwari, zvekuti vakanga vaine zodzo yaMwari pamusoro pavo. Ava vamwe vachivaona vanonzwa godo, vamwe vachivaona vanotoshatirwa kuti ko ava vakauya vari maslaves vakuuya kuzopiwa nzvimbo. Saka ivava vegodo ndo vochienda kunoitisa mambo. Kuti mambo, kune vanhu vasingakunamatei imimi. Isusu munoziva kuti kune vamwe vanhu vanongokuvengera zvikomborero zvawakapiwa naMwari zviri kukuteera. Vobva vaitisa vamwe vanhu kuti vakuvenge, kuti iwe udhirike. Muri kuona tsoro yacho kwairi kubva kai. Kune vamwe vanhu vari kungokuvengera zvikomborero zviri pauri zvawakagashidzwa nedenga. Vobva vatoitisa vamwe vanhu. Munoziva kuno umwe munhu anongogadzira chiguwa chaanosaidzira muvanhu, chekungoti chikangosaidzirwa chete, because iye ari kungoona kuti uyu munhu ane zvikomborero zviri paari. Ende izvozvo ndo zviri kuita kuti vamwe vanhu vaitiswe. Iwe uri kutokuitiswa nyaya dzausingazivi. Nebukadneza akapinzwa munyaya asiri kuziva kuti kune vegodo. Vegodo ava pavanosvika panapa pari kunzi, ukaenda panapa pavhesi chapter 3 pavhesi ya8 inobva yatotaura ichiti, therefore at that time certain Chaldeans came forward and maliciously. Vanhu vegodo ava ndo vakatouya kuna mambo vakati, mambo, chitombi maisa henyu asi kune vamwe vanhu vasiri kukunama, tiri kuda kuti muwedzere moto. Mambo, tiri kuda kuti muridze zvakare, because musoro mavo muna Shadrach, Meshach naAbednego. Because vari kuti ava vanhu vane zvikomborero. Mwana waMwari usabvuma kuitiswa. Nebukadneza akabvuma kuitiswa. Nekuda kwevegodo akabvuma kuitiswa. Une tsoro dzauri kutambiswa nehama dzako, nemunhu ari kuda kuachivha zvaari kuda kuachivha.
Una zvimwe zvinhu zvimakuhwa zvauri kuitiswa pana mai guru namai nini. Uchinyaya amwene izvo kuno umwe munhu ari kukuitisa. Kuno umwe munhu ari kukuitisa zvakanzi Nebhukadhinezi akaitiswa nevegodo. Zvakanzi mambo, kune vasiri kupfugama, wedzerai moto upise. Kune vamwe ramba itai futi zvamuri kufanira kuita. Danidzirai zvakare. Pamwe vanogona kunge vasina kunzwa. Zvikanzi tinoda kuti vanhu vafugame kune chitombi. Ndinoda kuti kune vamwe vanhu vari kutopfugamira zvitombi izvi muchiitiswa naSatani. Satani ari kuisa zvitombi zvakasiyana mukati meupenyu hwedu. Kune zvitombi zvefashoni. Vanamai vanofamba vachiita kunge vasina kana chavakapfeka. Kune zvitombi zveupombwe. Kune zvitombi zviri kuitika zvekuroya. Kune zvitombi zvekuromba zviri kuitika. Ende Satani ari kuda kuti tikaridza zvatiri kuridza izvi vokuitisa kuti yofugame pachitombi chekuromba. Uyofugame pachitombi chiri kukutsvaga iwewe. Pari kutsvaga vanenge Mesheki naShadraki naAbhedhinego. Vanoti isusu kunyange kune vanoitiswa nevanoitisa. Isi tunomira pana Mwari. Ziva chinhu ichi mwana waMwari, kuti upenyu kune vanoitisa nevanoitiswa. But iwewe gona kumira. Usapinzwa munyaya dzausingazivi. Usapinzwa mune zvimwe zvinhu zvausiri kuziva kuti zviri kutangira kupi. Satani ane agenda dzake dzaari kuachiva nedzimwe fashoni. Satani ane agenda dzake dzaari kuachiva nekumwe kuwanikwa kuri kuitwa mari. Satani ane agenda dzaari kuachiva nezvitombi zvaari kumisa mukati medzimba dzevanhu. Satani ane agenda dzake. Iwe usaitiswa kuti upfugame pachitombi. Usaitiswa kuti upfugame pachitombi cheupombwe. Usaitiswa kuti upfugame pachitombi chekuromba. Zvikanzi Shadraki naMesheki naAbhedhinego vanoti vachidaidzwa namambo. Mindoro yavo inondinakidza. Vanoti, oh king, oh king, imi mambo. We are not careful. Atizivi kuti tinokupindurai kuti chinyi. Atigoni kudaira zvamabvunza. Atizvikwanisi kozi mambo vari kuti ndakupai mukana vakwavala. Ndikuda kuti vakati isu zvekuitiswa kufugamira chitombi hatiitiswi. Mwana waMwari usaitiswa naSatani. Usafugamira zvitombi zvamiswa naSatani mukati meupenyu hwako. Satani ari kukutsvaga kuti ubve pana Mwari. Usaitiswa naSatani. Usaitiswa godo rekuvenga umwe munhu naSatani. Usaitiswa godo rekupwanya imba yeumwe munhu naSatani. Usaitiswa zvimwe zvinhu zvekuti kune vanhu vari kukrafta kuti marriage yeumwe munhu ipwanyike. Usaitiswa naSatani. Satani ari kukuisira chitombi chekuti upfugame pamberi pacho. Mesheki naShadraki naAbhedhinego vanoti, oh king, hatikwanisi. Izvo hatizvikwanisi kuti tokupindura. We have no need to answer you. Hatisi kuti uzokupindurai pamubvunzo wamataura. Isusu chatinoziva, kunyange Mwari wedu akasatirwira atiitiswe. Kunyange Mwari wedu ndikafa nenhamo yakaita sei, carpet interview handiiti. Kunyange zvikaita sei, fufuro handibhadhari. Kunyange zvikaita sei, corruption ina handipindi. Handiitiswi naSatani kufugamira chitombi ichi chamaita ichi. Shadraki, Mesheki naAbhedhinego vakamira. Vakati mambo imimi maitiswa. Imimi maitiswa nevanhu vane godo kuti isusu mutipinze mumoto, but isusu hamusi kuzotiitisa. Isusu hatisi kuzofugamira chitombi. Zvitombi zvakazara vana vaMwari mukati meupenyu hwako. Uri kutoona kuti ichi chitombi ichi chiri kunditsvaga kuti ndichifugamire. Asi mira saShadraki naAbhedhinego kuti isusu kunyange zvikaita sei, we are not going to bow down. Hatifugamiri zvitombi nekuitiswa nevamwe vanhu. Variko vana mai vanogona kuitisa vamwe vanhu kuvabuditsa pakutenda pana Mwari. Variko vanogona kubuditsa mayuthi mukutenda imomo. Variko, but iwe uri kuti imimi itiswa izva muri kuitiswa. Inini handiitiswe. Mira saShadraki naMesheki naAbhedhinego vanoitiswa vachiitiswa nezvavano zvinovasunda. Tiri muhondo yakadai vana vaMwari.
iwe usaitiswa. Iwe mira pana Mwari. Shadrach, Meshach naAbednego vanototidzidzisa kuti hatifugamiri zvimwe zvino. Kunyangwe kukaridzwa zvekuridzwa zverudzi rupi. Isusu hatisi kuzoitiswa. Moto mukauita times 7, times 40, times 100. Isusu tinoramba takamira. James naPeter vataurwa ava. Vanongoti nyangwe Herodhi achida kufadza chaunga. Isu hatisi kuzomufadza. Satani achida kufadza chaunga. Isu hatisi kuzomufadza. Ticharamba takamira. But thus says the Lord. Kunyangwe zvichirwadza zvichiita sei, moto uchitutsirwa, hatiitiswi naSatani. Mwana waMwari, usaitiswa naSatani. Usaitiswa. Iwe usaitisa vamwe vanhu. Uripo pana panotozviziva iwe kuti unoitisa vamwe vanhu kuvabvisa pana Mwari. Unotovapa zvimasuggestion zvekuti kurwara uku hamuri madima mbodai. Madima nai ivavo usaitisa vamwe vanhu. Nyaya iyi kuitisana. Kune umwe muyuthi akakurumidza kuwana basa. Akakomborerwa nemba. Unenge aine dhishi rake rinounza pono yose nekuwanda kwayo. Otora muyuthi sikana nhingi ari kuzviti virgin pachechi. Vari kuda kuprova kuti uchamira here. Vounza mukomana, vovakira mumba, voisa pono. Ramba kuitiswa zvakadaro. Usaitiswa. usaitiswa. Yes. Hanzi usaitiswa. Usaitiswa. Yes. Pane simba rinoitisa. Yes. Dambudziko ratinofunga nderekuti zvinoitisa zviri within our control. No. But tiri muhondo. naSatani. Raitika nderekuti hatichazivi kuti tiri muhondo nani uye kuti nguva yatopera. Satani hanzi akatsamwa kwazvo. Iye Satani ari kuziva kuti nguva yadinai yapera. Asi iwe neni tinofunga kuti tine time. Saka Satani ari kutoitisa vanhu zvebasa. Kuti nguva yadinai yapera. Ende ndinofanira vhesi ravatangira iwewe. What's now about that time? Unoziva haukoitiswi nguva yese. Unogara uchikoitiswa. Pane nguva. Ane nguva anoshandisa zvaunoda iwewe. Pane zviri pamwoyo zvinoita kuti tishandiswe. Izvozvo zviri pamwoyo pako. Unoziva kuti you are tempted by the desires Of your heart. zvaunoda izvozvo ndo zvinoita kuti ushande. Kana kana fashion ikasawataura zvawataura mbiri. Iyoyo ndo inoita kuti painongoti gidi ndopaunoshandiswa. Ipapo. Unoshandiswa pese pese. At the right time. At the right time chaunoda ichocho. Kana uri baba uchikuda zvemadress pachinongoti mve ipapo hobva watoshandiswa. Anoshandisa obva aguma kudii kushandiswa. Hanzi now about that time. Ende mataura nyaya yakanaka yemadzimambo. Iwe wataura mambo. Iwe wakataura kuti mambo. Madzimambo. Pane vanhu vanotonga mukati menyika. Wozviziva here? Pane vanhu vane simba vanhu. Herodhi wanga ari murume ane simba. Yes. Anga ari mambo. Unoziva kana uri mambo. You have subjects. Yes. Ende kana uri subject wajara zvataura nambo chinai Ndizvozvo. mambo vakataura. Mukati meupenyu medu mune madzimambo. Mune vanhu vanotonga. Mukati memba chaivo baba vanotonga. Mukati mekubasa chaiko bosi vanotonga. Mukati menyika chaiyo president vanotonga. Pane vanotongwa mhani. Kutonga kuriko. Ende chiri kukutonga nechiri kupusha unotonga ndo chiri important to know. Because tese tinotongwa. Unobvunza kutongwa here naJesu iyo. Unobvunza kutongwa here naJesu. Unobvunza uri kuti chinai hongu. Shadrach naMeshach naAbednego vakaziva simba rinotonga kuti hakuna rimwe simba pasi pano nekudenga kunze kwesimba raMwari. But dambudziko we can't distinguish the power that uses us. Ende chinonetsa ndechekuti uri mwana waMwari one time, uri mwana waSatani the other time. Saka zvaakupiringitsana zviya zvidiso zvemwoyo, the evil desires of our hearts, zvoita sekuti ndo zvanyanyisa kutonga. Izvozvo ndo zvinopushwa manje nekuti zviri kufadza vanhu here. Mukati mekereke mune vanofadza vanhu. Ana Herodhi. Varimo vana Herodhi, vari munyika. Havasi kunze vana Herodhi, vari matigere. Ndiwo madzimambo edu. But do we have the willpower to say I shall stand for the Lord? Can you make that decision? And then nyaya decision in life and death. Pane vakatoipira nyaya iyi. Inouraya nyaya iyi. So kuramba riri very clear kuti somebody died. James akatouraya. Isu tinofunga kuti chinosunda hachiurayi. Chinouraya. Hazvina mhosva kuti chikuru zvakadii. Hazvina mhosva kuti chidiku zvakadii. Asi chinouraya. So decisions about life and death have
have to be made. Yes. And every day you are making a decision. Yes. Chinonetsa tinofunga kuti musi wandichapinda muvhu ndomhandi kuita decision. It's too late. Ndiri kutoita izvezvi. Chiri kutokusunda, chiri kutosunda izvezvi. Chiri kutokuitisa, chiri kutokuitisa izvezvi. Kana uri kuchikoro chiri kukuitisa kuchikoro ikoko. Kana uri kumba chiri kukuitisa mukati memba. Chiri kuita kuti mwana aende kumadhagi, chiri kumutomusunda ari mumba. Imomo. This is the time. Nokuti Satan ari kutoziva. Unoziva Satan knows. I like the sons of Issachar. Mwari vanoti we must be like the sons of Issachar. Vaiziva nguva. And what to do at the time. But izvozvo zvinoda mweya wamwari. Anzi the Lord was a king. Wanga ari mambo. Madzimambo ndo aziya. Ndakaona president vachifamba. Unoziva chipo chake chapresident chikaenda chikati hwi. Chero wanga uri murodhi uri ne right of way. Unotobuda. Nekuti president vari kudina. Vari kudarika. Inonzi Simba. Yes. Let's underestimate the powers of the devil for the things that we love. Oh, yes. Asi tinofanira shoko iri. Riri kutaura pane umwe akati kana muda kundiuraya mambo, urayai. Hanzi mambo ridzai futi. Kana iri mudimbwa ridzai futi. Nekuti isu chatinoziva ndechekuti kuna Mwari wokudenga. Anozikama iyewo. Ndiye watinodira. Iye ega ndiye muiti. Yes. Ari kudenga ndiye ega muina. Yes, unoitisa. Iye akati jamba use how high. Yes. Nekuti iye ndiye anesina. Anesina kuitisa vanhu. Yes. Not this Herod. Yes. Vana Herod vese unongwereka mushoko raMwari umoenda kuuraya Jesu. Muitisi. Kuteerera Jesu kusvika auraya zvana zvose. Chaari kuda chete ipower, irecognition. Because the Jews are pleased. Yes. Ndapiko maJuzi ekwenyu ari kufara nokuitiswa kwako. Vari kufara kuti iwe uri kuitiswa. Unoziva zvinonetsa because Satan is the accuser of the brethren. Kana nyaya yashata iyi vanosuduruka Satan wokusiya futi wapamhene kuti now deal with your situation. Nekuti waitiswa ende kana waitiswa unosiya uchinyadziswa. Nekuti munyadzisi, Satan munyadzisi. Asi Kristu Jesu, the Bible says covered our nakedness. Unouya achivharira, Kristu unokusiya pamhene. Kana waitiswa wanyadziswa anoswedera kumashure kuti hoyo munhu wenyu. Kristu munyasha dzake hoyo wafukidzira. That's why I love issue yekuti mukati mehomost holy place manga maine ngirozi dzinodina dzinofukidzira the Shekinah glory of God. There is a God in heaven who so loved us and he covers. Vaitiswi nevanoitisa vamwe nhasi kuna Jesu anoponesa. It is the time of your repentance today. Wajaira iwe kungoitisa vamwe muklasi chaimo ndiwe prefect unoziva unovengwa nevanhu kusvika vashaya kuti voita sei newe nekuti uri kuitiswa. Ziva kuti pane simba riri kukupusha riri kukuitisa. Christ is our salvation. Christ is the only one who can take us away from powers that be. So we fight not against flesh and blood, but against principalities and powers of evil in high places. We are fighting. This is a battle. This is the great controversy between good and evil. But thank God for Jesus Christ. He fought this battle before you were there. This battle was won. Today is our day of choice. Tunoda kuitiswa na Jesu here kana toda kuitiswa na Satan. Unotendereko kuitiswa muitisi. Aripo anokupa simba. Because in our weakness, Satan anoziya weakness miriri. Satan anotaimira pane weakness. Pane weakness ndo anokuitisa. But Christ ought in your weakness, I will make you strong. Pa utera hwako ndo panodiwa na Jesu. Ndo panoda kudanwa Jesu kuti hoyo oda kutiitisa. Iwe unofunga Shadrach na Meshach na Abednego vakangoti tinomira chete. Vakadzokera kumuitisi mukuru kuti aripo anoda kutiitisa. Iye une simba kuti chero tikafa. Unoziva, be prepared to die for this gospel. Be prepared to die for what you believe in. Be prepared to stand of what you believe in. Kudenga kuna Mwaruko. Watidzikinura here padambudziko iri kana kuti hana ndafa here nekuda kuti pana angada kunditisa kana kuti urwere here. Be prepared even to die for this. Ndozvikutsvagwa naMwari. God is looking for vanhu vakaita sana Peter. Vapinda mutorongo vari kuzama kumuitisa. Asi vanomira. Anomira kutoimba ari mujeri. Hosana, haleluya, hosana. Kuti riripo simba, repa muchinjikwa, riripo ropa, rinodzikinura. Wakambozvita here uri mujeri so. Vanhu vanosvika kuti ucheme. Vanhu vaitaisa mhere. Iwoti uri mumfire so. Vari kunze ndo vakatozoona kuti there is a fourth man in the fire. Ivo vachifamba zvavari moto so. Prepared to die.
because ariko anogona kutiitisa kuti tiponeswe. Amen. Asi ukapusa unoitiswa neanoita kuti uende kurufu. Kune vane dzimba Yes. dzakaparara nekuti vakateerera vaitisi. Yes. Munoziva kune vamwe vanhu vanorova vakadzi nekuti vari kuteerera vaitisi mabasa. Vari mabhoti kune vanhu vanozongokusiya vachikopera. Kune vamwe vanhu Yes. vari kuitiswa nanamai vavo kuti mukadzi haumupi mari unopa inini. Iwo uchisiya mukadzi nevana vachichema uchiitiswa namwe chako. Kune vamwe vanhu vari kuitiswa izvezvi kuda izvi. Unotoona kuti kuno umwe munhu akaenda kun'anga kunotorera murume mushonga wekuti amupusise kuti uri kuitiswa uchiranirwa marriage noumwe munhu. Ndo vanhu vatiri kuti kana iwe uchiziva kuti unoitiswa une zvawakatoitiswa zvaunoziva kana kuti uri kutoitiswa izvezvi nezita raJesu. Amen. Variko vanhu vane misha iye zvino yakazara misodzi nekuti vakabvuma kuitiswa nevanhu vari panze. Kuno umwe munhu akabvisiswa nhumbu nekuti wakabvuma kuitiswa mwanasikana. Tiri kuti isusu munhu angatiitisa ndiMwari vari kudenga. Ende zvavanongotsvaga kwauri ndezvekungoti uyo unoda uya. Kuitisa kwavanongoda kwauri ndekungoti uya. Ivo voga ndio vanozokupa simba rekuita zvavanoda nekumira. But vamwe vese vanoitisa ava vakoma vari kutsvaga misodzi yako. Vamwe vese vanoitisa ava unoziva kuti Herodhi aitsvaga kufadza chaunga. Kana wafadza chaunga zvozodii? Pana mai vakakomborerwa naMwari vakabata mimba dzevamwe dzichibva 2 weeks yavo ikararama kunosvika 9 months. Dzevamwe dzichifa dzichizvagwa mastillbirth yavo ikazvagwa mwana akararama. Vamwe vachifa vari makindergarten wavo akaita early teen. Salome wakakura akatanga kudevelopa. Hanzi yebeauty was in volumes. She had a voluptuous beauty. Zoreva kuti kana riri bust vaifarira ranga riripo in volumes. Hip racho in volumes. Everything in volumes. And Herodias now, because John, what relationship kenyu akarumbidzi Mwari kanofana kutopuswa. Saka Herodias unoti no, ndakakomborerwa nemwana ari beautiful. Saka use the daughter. Ndobva amudzidzisa dance moves. Kana ari mapiano wakamujambisa. Kana ari maclacks wakamudzidzisa how to clap. Zvikanzi iwewe panenge potambiwa part vadhakiwa iwe uchangopinda woita mamoves. Ende anga akatohaya vanhu kuti kana Salome paanoti down pane anoti kuzwa. Vamwe ati iya wazve ndiani kobva kwanzi taura zvaunoda ndikupe. Mwana wobva ati no, inini beauty goes to my mother. Kamutambire kandaita it's because of my mother. Saka mama ndanzina dedi ndikumbire chero. Saka ndoti chii zvikazina mama azinetsi ndanoti musoro waJohani. Uri kuona nyaya yacho. Unoziva kuti madzimambo kana kutaura pamusoro pemadzimambo. Unoziva kuti pane vamwe mambo so vakaita part ndokudana malords nei ndikai mambo vachiti uyai mufambe. Vamwe vakati muitai kuti afambe queen vachiti fambai nekuti vava vakadhakwa. Unoziva kuti shamwari dzoitisa mambo ingoitai kuti afambe. Kwai vapedza zvikai mukadzi uyu handimuona kuti aramba mubvisei. Unoziva kuti mudzimba dzakatoputswa nevamwe vanhu dzingai mukadzi uyu mutsvage umwe. Kuri kuitiswa vanhu bhaibheri rinobva ratitaurira rakati be sober. Because the devil is like a roaring lion looking for someone to devour. Iwewe ukasava sober unoitiswa naSatani. Ukasava sober mwana waMwari uchidhakiswa nezvaunga indo unoitiswa naSatani. Unotoona kuti vanhu vacho zvinodhaka zvizere. Unotoona kuti vanhu vese ava vakanga vachiitiswa vakanga aidha adhakwa nepower kana kuti adhakwa nezvinomudhakisa. Oitisa zvese izvozvo zvaodhakwa negodo kuti adhakwa negodo. Exactly. Be sober. Be sober. Because the devil is looking for someone to devour. Ukasava sober Satan anokuitisa. Ukasava sober unoitiswa nevamwe. Ukasava sober unoitisa vamwe zvinonyangadza Mwari. But zvese izvi vachiitiswa iwe mira pana Jesu.
iwe kumbira simba rekuti Mwari ndipe Redenga. kuti ndive soba. Amen. Nekuti mukushayikwa usoba uku Ikoko. kuva drangi negodo ndo kunoita kuti vanhu vati isirai moto for Shadrach Meshach and Abednego. Nekuti vabatwa negodo kusava soba uku ndo kwaitisa kuti mukadzi waHerodhiasi abva afunga akati no John uyu ngave mwanasikana angoitiswa mwanasikana angoitiswa umwe munhu akatofa. Kune vanhu vakatofa vakatofushirwa zvechokwadi nekuda kweumwe munhu akaitiswa. Unotoziva sekuru vako iwewo vakatofa nekuda kwekuitiswa. Umwe munhu akatoitiswa umwe munhu akamupushiridzira kusvika umwe munhu atofa. Titori nehama dzakafushirwa nevanhu vakaitiswa nevanhu vakakupeshedzera vakanga vadhakwa nemafaro nezvenyika ino vakapeshedzera kuti umwe munhu afe. Asi Mwari vane simba. Toda kuti Mwari vanokudzikinura mukubva mukudhakwa nezvinokubata zviri kuita kuti uitiswe zviri kuita kuti uitise vamwe. Mwari vane simba. Ngatitarisei pana Jesu vanogona kukudzikinura kubva kumuitisi vanogona kukudzikinura kubva mukuitiswa vanogona kukupa simba rekumira saShadrach Meshach naAbednego saJames akangosvika pakuurayiwa saPeter akapinda mutirongo achiti itiswai ini handisi kuzoita zvamuri kuda zvacho ini ndicharamba ndakamira pana Mwari. Usabvuma kuitiswa mwana waMwari usina kutite munamato wakatsanangurika iwe uri kuziva pako uri kuziva kuti Mwari ndine vanhu vandakaitisa zvakaipa pamusoro pevamwe vanhu vasina mhosva. Unotoziva kuti une vanhu wavakakiretera ringava guwa une vanhu wavakaburitisa basa iwewe uchitoitisa umwe munhu ukataura nagadhi wepakambani kuti nyora zita rake kosi gadhi ndiye anenge achinyora time iwe time yako uri kunyorwa uri kunzi 8:45 mabhuku uzovhuronzi iwe utaiwa ini ndinosvika gadhi anga achinyora sei ini ndinosvika nguva yakati kuti kuno umwe munhu akatomuitisa kusvika wadzingwa basa une vanhu wawakatodzingisa basa iwewe uchibvisa zvimwe zvinhu mumaripotsi uchida kuti munhu adzingwe basa une zvinhu zvawakatoitisa iwewe zvaunotoziva nema dzawakatoita kuti umwe munhu arambwe nemurume wake nema dzawakatoita iwewe utoripo nesi wakachinja vana vevanhu vazvaro uzoita maDNA vana voshadza havazvake zvaita sei kuti kuna nesi aitiswa akatovhisa kune vaita vaitokonfesa akati inini ndiri muchipatara ndaingonagidzwa nekupa vanhu vana vasiri vavo pazoiswa maDNA ari kuitwa mazuva ano unotozviziva zvawaita kubasa kwako uchiita zvisirizvo uchiitisa vanhu vachipererwa nemabasa vanhu vachipererwa nedzimba dzavo unotoziva zvawakanoudza mukomana anga akuda kuchata uchinyepa kuti uyakabvisa nhumbu uchida kuti mwana wemai asachati une zvaunotoziva zvawakatotaurira munhu aibika keki romwe munhu ukatomutaurira kuti iwe usaite keki yakadaro ita zvakati nekuti godo ranga rakakudakwisa unotoziva zvawakaita iwewe uchibatwa nemweya wakaipa ukaitira vamwe vanhu utsinye ukavhuma Satani kuti akuitise vanhu vakapararirwa nezvavakapararirwa navo vamwe vakatopararirwa neupfumi nekuda kwekuti iwewe wakaitiswa wanga uri musikani basa waimwisa vana vevanhu zvimishonga zvisingaitsamwi uchiitiswa naSatani wakatobvuma kuitiswa newakaipa vana vevanhu vakarwara iwe uchiziva kuti une chirwere chinokwanisa kutapuriranwa uchitapurira kuvana uchitoitiswa newakaipa uchitoziva Satani akakuitisa pakatoitika makuva Satani akakuitisa divhosi dzikatoitika Satani akakuitisa zvese zvimwe zvakaipa vamwe vana vatomumastriti nekuti iwe wakabvuma kuitwa naSatani asi Mwari vane simba rekukuregerera Mwari vane simba usabvuma kuitiswa kana wanga uri muprocess yekuitiswa utori pamisheni yaSatani yekuputsa basa roumwe munhu uri pamisheni yekuputsa musha woumwe munhu Mwari vane simba kudzikinura iwewe kana wanga wakagamuchira assignment yekuitiswa tende ukamudikani iwewe wanga watogamuchira assignment uri kungokusha zvausingazivi kuti zvabva kupi uri kungopusha agenda yaSatani uchitokuita kuti zvitombi zvirambe zviripo ndiwo uri kutoridza mutengeranwa yacho
mwana waMwari tendeuka. Mwari vane simba, tikuti simba rakaita kuti Shadrach naMeshach naAbednego vamire. Simba rakamisa James naPeter. Simba iroro richiripo nhasi. Iye muimbi we195 anoti simba ramakapa vana Elijah. Simba raivapo kare. Simba iroro richiripo nanhasi. Jesu obva akonfema John 1:12 vose vakamugamuchira unovapa simba. Saka tiri mukati mehondo. Hondo inoda kupakatiswa simba. Kune hondo yerima, kune hondo yechiedza. Pakatiswa simba naJesu. Ukapiwa simba naJesu unogona kuita zveodi. Saka ngatikumbire simba raMwari. My sister pamuri kunamata izvo zvichiri kutaura at the back of our minds kuti hazviti zvazvirarami shuwa munofunga kuti imi manga matoipiwa one poison yacho manga matova padhuze kuti business renyu ribudirire chingopedzisai zvingoitika but Kristu ari kuti unogona kuti ubudirire zvisina kuitika zvawasutswa naSatani. This is the time to drop down. Kanda pasi Mwari vakupe simba remweya mutsvene, simba rinogonesa tinoriwana chete nokuti as my sister is going to pray, iwewe ndiwe unoziva zvisimba zvaunazvo, ndiwe unoziva power yekuitisa yaunayo, ndiwe unoziva mission yekuitiswa yawakabereka, ndiwe unoziva futi potential yekugona kumirira Mwari vagokubatsira. But Mwari manje havakusii pachena. Mwari vakakupa task vanokuempower, vokupa zvivindi, vokupa trust, vokupa zvose zvingatsvakikwa kuti zviitike. Sarudza Mwari, vanokupa package zvobva zvaitika. And there is still hope even after death. Kana zvingareva kuti iwewo munyika inoka urarame uchisekwa sekwa hako nokuti pamberi apo pane zvakanaka. Kana zvichireva kuti munyika ino zvinokutsvaga kuti urarame uchitarisirwa pasi, tarisirwa hako pasi nokuti kune iyo inotevera Mwari achakusimudzira. Kana zvichireva kuti munyika ino zvinotsvaga kuti ugare uri wekugwara, uri wekutambura, uchishayiwa mari dzekurapiwa, uko kwatiri kuenda hakuzowiki unochema, hakuzowiki unorira, hakuzowiki unochembera nokuti Mwari unovamba zvinhu zvose zvigova zvitsva uye anotigonesa. Tinamati Baba muzita raMambo Jesu, tauyazve Mwari pamberi pechigaro chenyu chemutsa nenyasha nokunzwisisa kuti muri Mwari vane simba, nokunzwisisa kuti Mwari muutera hwedu imi munotigonera. Tiripo Mwari vakaitiswa ruzhinji Mwari tikakoromotsa upenyu hwavanhu. Vamwe vakatopinda mumakuva, vamwe izvozvi vari kutambudzika, vamwe vari kuchema nemazita edu Mwari, vamwe vakagwadama pamberi penyu Mwari vari kuchema nesu nekuti takaitiswa, takatenda kuitiswa. Vamwe tine simba rokuitisa vamwe. Hatina kuhwisisa Mwari kuti simba iri makatipa rokuti tidii, asi kuti vazhinji vaone kunaka kwenyu pamusoro peupenyu hwedu. Nhasi tinotendeuka Mwari kuti mutiregerere. Tanga inesu patsva Mwari nhasi zuva ranhasi kuti nyasha dzenyu dzive pamusoro pedu. Tinotenda kuti mune simba, tinotenda kuti Jehovha muna kurembera pamuchinjikwa pasina, asi kuti vatadzi vakaita sesu. Vatendeuke vadzoke kwamuri, imi mutiyananise, hama nehama dzigone kumbunikirana nokuti Mwari matiitira zvakanaka. Tinotenda Baba nemuviko wamatipa zuva ranhasi, tinotenda nokutaura kwenyu. Zita renyu rikudzwe, kuda kwenyu kuitwe, mbiri idzoserwe kwamuri. Tanamata muzita raJesu rinogara nokusingaperi. Amen. Ungasununguke muchitema Riripo Simba mumaropa ungakurirere chitema Riripo Simba muropa kune simba rinoshamisa muropa Simba rinoshamisa mumaropa ungasununguke mukuchiwa Riripo Simba mumaropa napakavari unochena Riripo Simba muropa kune simba rinoshamisa muropa
rinoshamisa mumaro ao enyenye unoda kucheneswa sechero Riripo Simba mumaropa mawara asambanero paro Riripo Simba muropa mune Simba rinoshamisa muropa Shamisa umaro ao enyenye munoda here kumushangira Riripo Simba mumaropa unoda kuimba ndere kukuza Riripo Simba muropa mune Simba rinoshamisa muropa enyenye mune Simba rinoshamisa mumaropa enyenye mune Simba rinoshamisa muropa enyenye mune Simba rinoshamisa mumaropa enyenye mumaropa enyenye mumaropa enyenye. Iyafuna lo mlilo wabangcwele basendulo babaqondi sezulwini benesibi dengozini upikosi yomoya Abrahama owatambi supaule wazuzama gaezulu amandlebe ku Elijah asaphela ini namhla akazimli Mozisi ujobewa egezela kosikumbu na entulo pindutele umsawako nasizibe giseguwe telumoya wakondwele nasizibe giseguwe telumoya wakondwele nasizibe giseguwe telumoya wakondwele